One apo. Exactly. Saka uri kwako ku pane pacho zomborowa futi sungura here kana kuti watowawe the other side. Ndiriwe dhanzo asi kuti kana feeling zvikange zvangotiita kuti wona kasungura pane munhu wangu anonzi allie beats anondisurprise anogadzira chero beat unotoona music totogadzira chero beat chero zvaro wototi motorowa chero madhudhu chadhudhudhu ndaona tezvaraonai kafiu takangonziona tiri kugadzira kasheniri kakadai then ndobva tatokwanisa ipapo saka ndizvozvo saka ndikangoti the approach yacho I'm flexible asi kuhome ground kwangu kudhanzo zvangu tichizongo dai. Saka alright sekutaura kwaita kuti pana tezvara apa zvambodi idea yacho yange yambouya sei tezvara makaraora here mudari asati aroora saka takaona kuti uzotaura zvana tezvara waroora pane patrick zvapesinawo saka bheta kutombokavha nyaya dzana tezvara vasati vavapo anyway respected amene vachazova tezvara tisana varespecta so imagine a situation yekuti wakuda kunoroora manje chaiko and then panozodaidzwa after manegotiations aya obvonza song yako iri kurira tezvaraonayo dzinza resapana ane dhora vanotanga kutochema zvisati zvatotanga komana aiwa hope mwana wavo vanenge ataura navo kuti iri basa iri alright so ukonaka kuti this genre yamakaita apa yakarerekera kuhip hop chakaita chihip hop chifusion so wakashanda nani apa ndakashanda the producer was C Bleach, you know, the king of 808s nemaboys angu anonzi Roots Rhythms. So takaenda kustudio ndobva paitwa sei pakanzi atoda chitika session katiri kuita, so takatoda kugadzira song nevanhu vagara vari kuimba kuafro pop nehip hop. So takangosuggesta kuti ngatisangane ipapo since uyu ari mega uyu anokwana pencil, then ndobva tatogadzira project. So beat parakariri kugadzirwa then zvinongotoya unotongofila kafeeling kacho kuti tezvara watu so C Bleach munhu anoziva music ndobva urimba kuti kudi izvozvo izvo imba izvozvo izvo and ndomabuda unoita music zveshuwa unoona ine iri project ndozvandoita ndikashanda nemamwe artist ndinotya kutangirwa pabeat ndowanza kuda kuti timbe zvandafunga inini saka ndokurumidza kumeditata ndobva ndangoimba zvikanzi izvozvo izvozvo okay. Then the Roots Rhythms, they're always very creative, they could come up and ndobva zvatogadzirika. Alright. So you have an album. Una maalbum angani? Album rekutanga rakabudisa rozikanwa i1 rinonzi Just Like 8 album, asizve rimwe racho just like 8 just like 8 the idea was just like 8 unotanga uchitenderera 8 unozoona pawabva ndo pauchadzoka futi hanzi takamboti saka it was all about life, even yangu inini nemafans kuti takatasa muindustry, even mulife unomboti ukaenda kunursing woenda kubuilding womboenda kusvika uchadzoka uzondai kwatakabvazve kutadzokera paya futi uchingotenderera. Saka this album was just like 8 totanga chitenderera, saka for sure taitenderera, but the second album ratiri kudropa iri rinonzi the Black Belt album. Okay. Ndo rechi2 ndo bhama rechi2 iroro ndo current ndo rakuchibuda zve. So Just Like 8 was 2021 last year, saka ndanimbori munhu wemasingles kubva una 2016 chingodropa masingles. So Just Like 8 ndorenana takakurira kumusha ndizvozvo chaizvo kutanzi mababy something mababy epazimbabwe ndelevhora tinoda madays acho iwayayo kari pa Just 8 papa Just Like 8 okay. So tell us about Black Belt. Zita racho iroro chekutanga. The Black Belt album nyaya iripo ndeyekuti mushure menge tapedza kutenderera sa8 takaramba chimbostudy music. Pandakashanda naC Bleach mucovid mesem takati tiri kudzidza music, so ndakasvika palevel randaona kuti izvezvi zvandakuita kustudio I have now mastered myself. So the Black Belt rinozikana rari rinopiwa munhu after a strong mastery in martial arts. So idzadzisadzo martial arts parikubusa the idea yekuti I have now managed to understand my own art, so I have mastered my own art. Hatisiri kutenderera, saka Black Belt album album remunhu ari kuti now I have mastered my own art. Exactly. Song yekuti soft touch nengo uchiti kudi
soft touch soft touch ifeeling taka ndo song yenike yakazotopesera kugadzirwa paalbum recently apa pa allie agadzira beat zvikanzi pane beat ratiri kugadzira iri chichichi ndobva tachiti techimba kuti hanzi kuchikoro anga ari mujunior ava kuda kunzi mai junior slow wine go down soft touch slow wine go down akomana isong yakauya zvazvirutika mustudio macho kafilas kacho paitongoda kuti tongoti hanzi uri nyama bho ndiri kanivo. Okay, alright. So zvada kuti tiite manje ka tambo kasampla mbichana tinzwe kuti vakateerera vanoti kudinako kuti just for a little bit good one tinzwe kuti zvaishosho isoft touch here kana kuti zvakamira sei. Then when we come back we continue anditi nice. Kanimbosampla tinzwe kuti how far. And to the listeners, if you want to comment on the music, number lidzodzo 078-222-8578. I have Mega Compression in the building and I have a message at Oya Panabo zvikanzi oyo Mega Compression to the world. It's Josie from Chisamba. Oyo unomziva here munhu? Mafanzi angu ese ndowaziva saka tongoti ndomuziva because mafanzi angu kana atondiziva ndakutomuziva anditi aiwa abo saka ngatimboite zve soft touch tinzwe kuti how far. 103.8 always top of the Mega Compression is 900 kgs. Usatamba neshamwari dzinovaka une kamwe kachizungu kanonaka. Whatever gives you skanzonge SQ nobody should fix you. Kuchikoro anga ari mjunior avakuda kuzimai junior slow wine go down soft touch slow wine go down soft touch kuchikoro anga ari mjunior kunge alphabet wakarongeka uri musketi kunge mota mukavaki ndakaloka geti yasopomboloka naindirile nati uriwe shakati ndiri kanivo uri nyama bo kept this that kuita unge rainbow uri goalkeeper kundibata bo tichagara mumubhedha kunge kofo yake zvake anga ari mjunior levo rake nderedumasinia tini ndakakona saka kanitsoma yake zvake anga ari mjunior levo rake nderedumasinia tini ndakakona saka kanitsoma usatamba neshamwari dzinovaka une kamwe kachizungu kanonaka. Whatever gives you skanzonge SQ nobody should. Right. Go pepe kuzoti hanzi usatamba neshamwari dzinovaka. Aiwa uneona kuti munhu wangu chiri kunyanya kunakidza paari nyaya kuti anogona musikanzwa akazotamba neshamwari dzinovaka dzichatanga umukorekta kumubvisa kamusikanzwa katiri kuda kacho saka kwangoti anyway usatamba neshamwari dzinovaka ataira tusatamba nemagaisi econstruction. Oh, like literally kune vanovaka like literally kune team rinovaka. Aiwa apa pari kunzi handisoda kuti ukorektwe pari kunzi ndoziva kuti kadzati kaanako kacho kakaonekwa nevanhu vanotaura zvinhu zvinovaka vanoti usazodaro anenge atodhailutwa saka painzi usatamba neshamwari dzinovaka ramba uri izvozvo zvautori izvozvo hatidi ano yachivaka futi igreat Zimbabwe hapafani kuvakwa futi zvakavakwa zvakatokwana aya ndo anonzi mabhazi zvayo mabhazi. Saka kona chimandika pane mamessages ari kuuya pa Nico in Chikanga 3 zvikanzi Mega Chibaba oyo and hanzi natapiwa kutsvingwa uku kwakaita kutsvingwe kutsvingwe taimboita mashow kudhara before covid takamboita mashow kunana tsvingwe kune kunana mandeo amene kukuko. Alright, so pane munhu anonzi tapiwa ari kutsvingwa akati hanzi kanoitako ndibaba tapiwa. Ndinotenda baba tapiwa ndinotenda. And another one akati hanzi kupisa Mega Compression kwa kuseri soft touch yacho hanzi ndobaya nayo na Madam Nasi. Oyo. That's J Simba kuchipinge. J Simba shout out. And another one akati hashtag 900 kgs moto soft touch is just on point. Mega has got bars. Sassy Sleeky Queen. Sassy, I see you, my bars. So how do you feel uchinzwa vanhu vachi, you know,
unoona chinhu chinofadza because tinotapedzwa kugadzira music, inini hakungotogadzira music for inini nemafanzi. Saka paunozunzwa mafanzi ari kupa response yakadai, zvinotipa mamwe manyawe ekuti tatwani mamwe masong tiri muno mustudio, mafanzi atodai tatwani mamwe masong okay. Saka zvinofadza, zvinosimudzira tiri kuona tatoendawo pa next level apa. Anditi. So album iri rine ma collaboration here. Album iriri harina kuzokwanisa kunge rine ma collaboration. Paka pane one big collaboration but yakataka kudilewa ichazonge yase single tambo pa album time. Okay. Inozobuda se kuna anozobuda achinzima ma deluxe takuti December uku. Okay. Why December? Kwesa uku mdara. Kwesoko otati akafungwa ndike kuti ka soft touch kane kachimbotenderera neka black belt collaborate rakachazoti lendere kuti rakanzidwa tiri bude rikoto rine video racho. Saka nyaya dzacho dzakabva dzambofambirwa pane mabosses varomboti zvizodai. So all right, can you tell us kuti collaboration iyi urikuita nani? Collaboration iyi ndikuda kuti ndikuudze kuti munhu wacho ari paHarare apo. Okay. Surprise. Surprise. Asi munhu mukuru wekutodaro. Munhu mukuru akakurira kubva kuma urban grooves. Munhu akatanga kudhara. Okay. Saka afedi unge Jean. All right. Saka ndofunga apa pachero uchazondudza ko off air nditi. Good one. Okay. Another one, Royalty Monashe Outer Spanish Town zvikanzi kupisa mega anopisa mani. Outer Spanish Town Mrs. Howe pa CBD zvikanzi hoyo mega ari kupisa. Miss Howe hoyo. Hanzi muri kupisa mdara. Pamwe isama asi zvinogona kudaro. Zvekudaro. Tiri cousins nesama. Okay. So, unoziva chimwe chinhu chinonetsa vanhu vakawanda. Ndechekuti music inenge ichiuya kapanapa. Ichirira zvekudaro. But kwekuti vanhu vazoiwane kwacho manje. Ndipo pane nyaya papapo. As ma artists muri kuita sei kuti one song yabuda. Vanhu song yakurira handiti. And then you get to see kuti patwa ne demand yapo. What are you doing as my artist kuti music yacho isvike kune vanhu? Isusu so far andingati handichatauri maera akapfuura. So far plan yedu yatinaende kuti like patutobudisa this album pa YouTube semazuva esaro change ravapo tiri kurisa pa YouTube. I think by midnight renge rakutanga kuchiwanika pa YouTube. Asi tinoda kunge futi tine physical distribution kutonyatso kutofamba tichitoita kuti music isvike kwese mumababa shop, mumasaloon, mumazupco. Kushangoita kuti music iwanikwe cha boss of fund ane munhu ari kunge achikwanisa kumanage social media platforms. Vanhu vawanda pa social media, sama platforms iwaya sometimes as an artist utinge uchibatikira ipapo all the time unochizobatikapo neapo, but takati zvoda kunge une munhu anenge achingofocusa nezvo zvesvo. Saka past eras iwayo kuti music yaingodai yobva yadai so but haisi kuzowanikwa kuti saka indowanikepi tongoinzira paradio. I think pane zvakati wandei zvakareviswa nemasuggestion amatopa vaitundogadzirisa pamwe pacho. Bozi takambofamba kanzvimbo dzakawanda kunana Nyanga uko kunana Chimani tichibvunza kunzi music yamunoridza yaiya tinoiwanawo kupiko tichitoidawo kuti tinge tichiridzawo kumapata tinoita kumabhawa nene. Saka kana muri kuti muchafamba nyatsa kutofamba kwese. Ichokwadi ichocho tabva tatodzidza tisina uniform dai tatotanga kutodzidza. Handiti ka. So in closing tichipendera zvedu chichaungada kuti vanhu vakateerera vazive nezve music yako? Indura ngoti vanhu vakateerera vazive kuti Mega Compression is a movement iri kuramba ichienda. Hatina bus stop. Kubva patakatongomutsa mushini uramba uchitongoenda mberi, charamba chigadzira music and vanhu ngavaramba chingoti supporta. Ndaiona pama social media platform rakanda request kuti koma videos murita sei pa this album ratiri kubudisa nema video atanga tiri kugadzira ari kubuda ipa around first week or second week ra September pane one video retabudisa. So vanhu ngavaramba chingotsigira music charamba ichienda mberi and kune vatiri kushandidzana navo because music industry ine vanhu vakawanda, kune maproducers, kune mapresenters, kune mafans, kune vakawanda. Ngavaramba chingotsigira Mega Compression tasvika pa next level tobva targeta the other next level.
So mamwe messages aripo. Edward Viriri hanzi ngoma rakanyanya iro gogovana kai pa SKB vakati mega kure kwa zvose. Wow. Gogovana kai. Yes. Asi paunowaziva yako. Ndabva ndatowaziva ipo papa. And another one akati bvuroro kupisa mega compressor hanzi makanyanya ndiri kudawo collaboration nawo newe mega uzondisiro namba dzako ndizokubata. Zvakanaka right. Ndo imwe nyaya futi iyoyo kuti anoda kuzokubata iyo anoita sei? Anoda kundibata inini tichiri kubatika, tinobatika pese zvakatonyanyisisa. Togona kushare phone number, then social media platform andinokwanisa kunge ndiripo inini personal Facebook account yangu yakanzi Mega Compression, ndichiri kutoreplya inini. Then ku Instagram kwakanzi Mega Compression, then pa WhatsApp, pa phone, pa text pese tinenge tichibatika. Number tinokwanisa kushare and rega titaure number dzacho. Number dzinoti 0782 054 431. Ndichadzokorodza 0782 054 431. Kawan. Pane message yauya panapa iri kubva kune munhu anonzi Sandra Zulu akati Mega Chibaba, I want to join him. I'm from Bindura. Sandra Zulu from Bindula, Ondrimushona Saga. Hey. Sandra, thank you so much. Panamba epapabo. Okay, I think after this session munogona ngodibata toita say to tangira pototara business 0782 054 431. Kana kuenda pa Facebook yakanzi Mega Compression, tobva takwanisa kutangira potota business. Song inonzi Penga Foot waiti kudi. Penga foot. Hanzi Penga foot, tamba foot, you are so aimu makore. Penga foot, tamba foot, you are so aimu makore. Zigi anyare benda zvematambiro ake zigi. One time, more time. The allie BC. Komana, regeti vatatongo varesa chirongwa chacho nika namba ikaka. Ida iti vururu kupisa mdari. Vururu kupisa ndisingakangani kuti unoona chiri. Ndinoshamisika ndichiri roja zvangu ndina landlady wangu. Takakwasa kunge tichimbo batanza usama equipment studio. Landlady wakati stay studio pa deni. Saka landlady artist vanetwa noise yesi tichimba mupaimo tichidi. Shout out vanozi Mailu Tani pachikanga phase 1 pa brigade up. Nemafanza angu ese ndoda kungoti up and ramba mchitsigira ndoda kusimbisa DJ Ali Beats, the producer. Boss para nemafanza angu ese my Troy. Team Noise. Yeah man, Katolika one waspaka kayo. Magona mimi. Anditika sakarika titi Penga Footy, and then I'll be right back again. That was the Mega Compression. Ndofunga mantongo nzo number dzake kuti kana mustako zombata, you can simply do that. But here is a song yake nonzi Penga Foot of the Black Belt album. Go get it. Fragopisa. Congratulations. Music. Bana Ali. Ali Beats. 900 kgs. Musikana wande ajimaya pamazuwa aya kunge Jeremiah namukorofita fire. Tamba foot, Penga foot, we are so aimu makore. Tamba foot, Penga foot, wana befasa kushore. Zigi anyare benda zematambiro ako zigi. One time, more time. Jema kesi mumababe. Guess mama babe, my way. Oyo, akamfa Josa se ama piano. Sunza tipe zvechiziano. Vibrator. We are so aimu makore. Tamba foot, Penga foot, wana befasa kushore. Zigi anyare benda zematambiro ako zigi. One time, more time. Shikaramba zakadai Yonda newe kumba kwa mai Mane godo kai ne good. Every day is a happy day. Tatoka ngana my birthday. Dimeko Musikana wande ajimaya pamazuwa aya kunge Jeremiah
zvematambiro ako zigizegi. One time, more time. Tivagesi mumababe, tivagesi mumababe. My way, oyo akabvajosa se amapiano. Sunza tipe zvechiziyano. Vibrator, vibrator. Tamba futi, penga futi. We are so high mumakore. Tamba futi, penga futi. Pana befu basa kushore. Zigizegi, anyara benda zvematambiro ako zigizegi. One time, more time. Zvikaramba zvakadai toenda newe kumba kwamai. Vane godokai nekuti everyday is a happy day. Tatoka ngana my birthday. to the fullest. 103.8. Always on Double Fake. To the fullest.